Vanzvadzi muri right? Eh, madam madi. Mushe. Ndachikumbirawo kubvunza ka ndoda kuenda kumarket square. Ndofamba sei kubva panapa? Market square. Market square. Apa mubva kupa? Mubva pa joiner. Mubva pa joiner. Eh. Ah, mukuona apa kapo. Eh. Muka uyu ndi Robert ko. All right. Munoenda straight na Robert handiti. Mukanosvika pana fourth munonzwa makombi anenge achiti mbare mbare musika mbare musika mbare musika. Mukapinda makombi iwayo munonodzikisirwa pamarket. Ndo pamarket square ipapo. Go straight papa ndotongosvika. Eh, mukanzwa pane patingonzi kana mapinda mbara mukanzwa pangonzi market market. Ndo pachona ipapo. Eh, pane pakarongwa matswanda so. Alright. Ah, maita basa vanzvadzi musara muchitengawo drink ndani. Ndandichitonetsikana Aiwa, chokwadi. dzangika, dzangika. Eh, mina nditokupai. Mari yachona mhino yakuramba kubuda deko. Musara muchitenga drink ndanditonetseka ndokusvika sei maita basa. Aiwa, ndiko kumarket. Alright.